Aiwa ngatitaure hedu tokonokwanisa kungotaura tiri ipapo. Hatisi kuzotiwo zvange zvakamira sei mukufa kwakaita Mudhara, mukushaika kwaakaita. Munokwanisa henyu kungotiudza kuti zvakamira sei mukushaika kwakaita Mudhara, kuti zvanatsofamba sei? Shaikira acho akangofuma akafa kusiyana kumashoko akazviwirwa panze pasaidi pebhawa. Unodatsotaurisa zvenyu Wakapfuma anda kubatsirwa chokoli machembe ngomana uyu sikunzwa kwatiri kuita isusu tabva kumacheke tabva kumacheke isusu tauya tisina information yatanzwa kuno tiri kutongoda kufungidzirawo dambudziko kuti pamwe munhu adhakwa maningi pakutadza kufamba kuya kumba nenhauro yekudhakwa, but mainformations atiri kunzwa asiyana nezvatakati tifungidzira. Isusu tiri kunzwa kuti mukomana udhiki akasimuka zuro parimwe zuro nababa wake akuenda kumashops kunotandara waitandara wachinwa vari kumashops waitandara wachinwa vari kumashops that time dzikumalete kuti wakukwanisa kuvaya kunorara. Dhiki akatora baba kuti anditorara, baba akati aiwa ndichatera, akasiya baba vari kumashops vachitamba zvavo kwakubva wazoya kuno mangwana makuseni ndokuzofuma kuti akuzoti baba haana kuya kwakubva adzokera kumashops kwakuona baba vari kunzi wakaita sei wakashaika wakafa. But kushaika kwawaita vari kunzi waonekwa vari panze pamadziro pedyo nemusuwo webhawa. Alright. Asi zviri kunzi izvoni kune wamwe wambopfuura nepo mamba kuedza munhu vanange vachimuona ari mamba kuedza chaiko chaiko sese kwatopfuura vakaona pasina munhu asi kwakuchenesesa. Ndofunga vanenge vachiona ndo vanenge vachimhanyira kuenda mabasa kana kumhanyira kumabhasi toona kuti apa pane munhu apa panapa, asi vazoita vari kutora kupikana nazvo kuti nix kusenzeni papasina munhu atozoita kuzozuya kubva mubvavho mbava imomo uya panze kwatochena nekuti vamwe wavo vari kutaurwawo kunzi vane umbowo wekuonekwa kwekuzviwa kwemunhu varimo. Alright. Varipo. Saka imimi makanatsotarisa mutarisa muchiti munhu ane kupondwa here kana kuti ane mafira akaita, imimi semaonere enyu muri kukwanisa kuti muri kuita imi? Semanzwiro edu atiri kuita isusu kumuona chokwadi live hatina tatosvika zvamai manje, so tiri kungonzwa mainformation. Saka mainformation atiri kungonzwa isusu ndeyekuti tiri kuona munhu ari kunzi aibuda ropa nemukana musoro wakazvimba. Ndiri one of them munhu umwe wawa taona vanhu vanofa newawa matsaona umwe wawa hatimboone munhu achizvimba musoro kana kubuda ropa munhu unotadza kuziva kuti izvi zviri kuitika. Sauro kuti pane zvakaitika nditi so takutofungidzira kuti panzvimbo iyoyo yematandariro yanga ichiitirwa iyoyo pane zvakaitika ipapapo zvekuti pamwe waridzi vanoona vanotengesa zvidhakwa zvinoita kuti tidhakwa vakaona zvavakaona but havasi kukwanisa havo kutsana information yacho. Information zvakafamba so asi chokwadi kwanacho. Alright. Ko Dhiki taunzwa kutiwo imimi muri kuonawo sei kana kuti muri kuziva sei kuti muri kuziva here kuti Mudhara akanatsofamba so kana kuti mafira akaita munatsoonawo sei imimi? Maonero acho rotoita apa utoona kuti hakusi kufa kuri kubonzi munhu kufa nedoro tori kutopondiwa. Alright. Anga agara achirwara here Dhiki Mudhara? Aisarwara. Pamakabva panapa akaenda here achiti ndiri kubatikana nepakati aisatomodaro anga atori fit, nyama yake inge tori fit. Alright. Saka apa pamuri papi nemarongera muri kuita imimi panhau dzenyu dzekushaika kwaita baba, mune option ipi yamatora kuti muite zvekuti Mudhara anga ari panapa achikwanisa kunge achizowigwa? So option yatinayo pano patakagara pano
pazuva rechipiri Iki. hatina patati tine pekutangira kana pekubata, tikumirira hama dzikubva kunotoni ukadoko watosvika zvikuma7 Alright. dzemanheru nemabhazari, nekuti tanga tiri kufona wachiti tiri kuuya, asi pari nhasi kana tichiti tine pekutangira kana tine chekubatsira kana kuti vari kuuya kuzotikuta padambudziko rababa vadhiki, hatina sofa. Nechimwe chekuti pamwe tichaona toitawo sina pekutangira pokuti tinonotora baba dhiki, hatina motokari tinonotora baba dhiki kwaMusame abuse ari kukwira koko mocha, so ndo zvimwe zvezvinhu zviri kutikudza musoro patigere pana kuti toita zvokuita sei chikafu kana mukataisa mumaminda, zvinhu zvakarovera mumaminda habona kana ngava hupfu ingava chi, zvinhu zvaindezongotamburira ndo hondo hombe yatakatarisana nayo parino nguva. Alright. Saka alright. Saka muna zvimwe zvamunoda zvamungade kutaura here kuti kana pano achakwanisa kuti vanonaisa ruoko vachida kuti vanokubatsirai wagozokwanisa kukubatsiraiwo kubva ipapo? Kubatsirwa mukoma wangu handioni pane munhu anoramba kubatsirwa, nekuti dambudziko renhamo kunzi nhamo asi mafaro nhamo zvekuti tinenge tisina pekutangira kana tasei. Vanokwanisa kutibatsira kana vari kudawo zvikuitika semagariro angu aita vachifamba vachiuyawo pano, kana situation yacho yepano vaiziva waizvionawo sekusvika kwavaitawo pano hapana pari kunzi pari kupfachurwa, patone dambudziko rekushaikwa kwemari, hapana mari, hapana zvakawanda, ingava chikafu chaicho hapana. Alright. So tinogona kuti kana paine kubatsirwa inenge uchida kuitwa, kana kungava mufoni tinogona kuvapawo manhamba dzemafoni, tikwanisa kutibata tichitaura nemiwo semataurira mamuchiita mwadzidzefoni, taurira mamuchiita totowirirana ha zvakadai zvikunzi zvakati zviri kunzi zvakati famba mberi. Ndofunga tingatende chaizvo, Alright. Asi mimi pachenyu mamunetarisire kuti Mudhara ochidzoka rini kuti aite zvekuti achemwa aradzikwe? Isusu tarisiro yedu ndeyatanga tine tarisiro yekuti dai zvaikwanisika kuita maprocess edu taifanira kunge tatoaita taakubatikana neveukama vari kuuya kubva kupi kunotoni. Saka maprogramu achisi taakurara manheru ano tichiaprograma kuti mangwana kuchiedza toona kuti tabatanidza papi nepapi kuti paumhanya wamwe vanomhanya kuenda kwaMusame kwacho kuti pachada kutorwa maburial order unobhadharwa mari, zvese izvozvozvo hatizivi kuti anotorerwa kupi, unonzi mhanyai kwaMurewa, mhanyai kupi hatizivi, zvine zvichida mari. Tozokuti tikwanise kutora munhu wedu tuve naye nezuva remangwana, pamwe zvinogona kutaridza kuti tinomutora nekuda tinenge mhanyai munotsvaga burial order hama dzake dzimwe dzedu. Saka ndo zvatinoda kurara tichironga usiku wanhasi, kana vachinge vasvika kumanheru hapana ari kurara, tichangoramba tichiprograma nyaya iyoyo. Alright.